Makadi vadiwa vateereri kumativi mana enyika kwamuri ikoko. Ndinokuchingamidzai zvekare mune chimwe chirongwa chema-secrets nema-confessions pano pachanel yaAunty Mamo. Zvisinei vadiwa vateereri, regai ndipinde muma-secrets nema-confessions edu andauya nawo in this episode. Hi Aunty Mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Tete ini ndiri mudzimai ane makore 30 ekuberekwa. Ndauyawo neconfession yangu yandiri kuda kuti mundipostirewo kuchaunga zvimwe pada ndingawana rubatsiro. Tete ini ndatambudzika, mbereko iri kuramba kubata. Ndava musecond marriage yangu, but pane zvakamboitika when I was in my first marriage zvandiri kufungidzira kuti ndizvo zvakakonzeresa kuti kunyangwe nanhasi ndizosvika pakusangana nedambudziko rekushayiwa mbereko. Zvakaitika ndezvekudai. Tete ini ndakasvitsa makore anokwana kuita 19. Ndiri munhu wekuti ndainge ndisina kana mukomana, ndisina kana kumbogara ndanyengwa zvamuchose. Apa ndichikura ndiri munhu ainge akura achigara nagogo vanova amai vababa. Mai vangu inini vaigara kuSouth Africa, ndiko kwavainge vachishanda. Saka ndakazongoti one day ndatova nemakore 20 ekuberekwa. Gogo vangu vakandibvunza kuti une mukomana here? Ndichibva ndati kwete. Vakati ever since kubva zvawakura wakamboteveregwa nemukomana here? Ndobva ndati kwete ambuya. Why mabvunza? Vakati hapana, because zero rako uri kufanirwa kuti ungadai wakutatiwa. So inini ndakangofunga sekuti maybe dzingori nyaya between ambuya nemuzukuru. I didn't take anything serious. Vakabva vanditi mangwana makuseni paunomuka uchidyora madota undidedze. Ndakabva ndati it's okay. Ndakazomuka mangwana acho ndichibva ndatomuka ndichitsvaira mukitchen ndokubva ndawerera madota. Ndakabva ndavadedza gogo ndikati ndakubvisa madota. Vakabva vamira padhoo ndokubva ndadyora madota angu. Time yandakada kuti ndinobuda nemadota padhoo, gogo vakabva vaseva madota ainge ari mufoshoro ndokubva vangondiisa kadot pano apa panhu pakanangana nesikarudzi yangu ndokubva vatonyarara. Ndokubva vanditi chienda unorasa madota iwawo. Mamwe acho vakangoita zvekutora mate kubva mumuromo mavo ndokubva vangondiisa pahuma apa. Ndobva vanditi chibuda uende. Ndakabva ndabuda ndokuenda ndokunorasa madota. Ndakakontinya nebasa rangu. Inini handina kumbofungira anything. Ndakabva ndangoita zvandainge ndichita as usual. Ndakazoti time yandakatumwa kumashops gogo vachiti vainge vachida steri yekuti vamwe tea. Ndakabva kumashops ikoko ndichimhanya ndiri speed zvandainge ndisati ndakamboona. Varume vachita kunditeverera. Ndakatanga kunyengwa Aunty Mamo zvekuti kana neni zvakatondisemburawo. Ndakatanga ndichiri kuramba, but ndaiti kana ndikaramba munhu aisvika pakundirova. Vamwe they would threat to kill themselves because of me. Saka ndakazongogumisira ndakungobvuma everyone ainge achindinyenga. Pamba pedu pakatanga kugara pari dungwe, vanhu vachigwa vari pagedhe vachirwira inini. Zvisinei ndakaudza gogo nyaya yainge ichiitika, but gogo she didn't take anything serious. Vakangoramba vakaignore, vakatenza, vakati that's not a big deal, hazvitomborina kana basa izvo. Ndakazosarudza mukomana wangu pavazhinji vainge vachinditevera. Ndakazosarudza mumwe chete wandainge ndichida kuti andiroore. Takapusha rudo nemufesi wangu for about 6 months. Ndokubva mufesi atotanga kuplana zvekuti ange achiuya kumba kwedu kuzoroora. Ndakaudza mai vangu vainge vari kuSouth Africa ndokubva vauya. We did everything zvaifanirwa kuita ndokubva ndaroorwa. Ndakanopinzwa mumusha ndokubva ndapembererwa. Everything was okay. Ndakagara mumusha muya, mbereko ikati wakandiisepi, kusvikira ndazongofamba-fambawo ndokubva ndazowana mbereko. Ndokubva ndabatira pamuviri pangu. Pamuviri pangu pakati pachiti 4 months. Ndakabva ndambofunga kuti rega ndimbonoona ambuya vangu. Ndagarisa ndisina kumbosvika kumba.
nagogo vangu takakura tichiwirirana uyezve I loved her so much. Ndakabva ndapinda muroad ndokubva ndaenda kumba kunoona gogo. Ndakasvika vakanditambira zvakanaka. Time yandakazonoti taakunorara ndichitokumura hembe, gogo vakabva vandibvunza kuti zamura penya kudero asi wakazvitakura kani. Ndakabva ndangoti gogo inini handizivi wai madaro. Vakati iyi inhumbu chete, chero zvikanzi handioni. Ndipo pandakabva ndavaudza kuti hongu ndakazvitakura. Gogo vangu vakaratidza kuvhunduka vakati sei. Ndikati gogo munogoti sei inini ndiine murume. Handi ndine murume here? Zvingavhundutsa here kunzi munhu ane murume aita pamuviri? Gogo vangu ndakatonotisa kuti from that time vakabva vachinja chero mudhu yavo nemufaro. Takabva tatanga kusawirirana zvamuchose, but inini handina kumboita basa nazvo hangu. Ndakabva ndangozvi-ignore. Ndakagara kumba for about 4 days. Day rechi5 ndakabva ndadzokera kumurume wangu. Ndakasvika kuya ndokubva ndagara. Ndakazoti nhumbu yava mu8 months pakabva paitewa urongwa hwekuti inini ndinge ndichienda kumba kwedu kumasungiro. Vakaita function yemasungiro ndokubva ndasungirwa ndokubva ndasara kumba kwedu, but gogo vangu vandaradza kuti vanga vasiri happy kuti ndainge ndakazvitakura. So takazongogara nagogo ndakamirira musi wekuti nhumbu inge ichirwadza. Isisu kuchipatara kwedu kwanga kusiri kure zvakanyanya. It was just 2 kilometers kuenda hospital. Saka ndakangozviudza kuti handisi kuzoenda kunogarira kumachacha. Pachangorwadzawo nhumbu ndipo pandichaendera kuchipatara. Kubva zvandakasvika kumba kwedu ndakatanga kurota hope dzainge dzichityisa. Pamba paiitika zvimwe zvinhu zvaityisa antimamo zvekuti kana nini ndega ndakashaya kuti chimbori chii. Sometimes ndairota so ndakarara ndakakomberedzewa nemamwe mamai emuvillage aina gogo vangu vachitondivhiya dumbu vachiburitsa mwana, then vobva vatora mwana wangu vomurangura-rangura, kumucheka-cheka, kumuita mapisi, vobva vatanga kumudya. But ndakangoti maybe dzingoriwo hope, since semunhu akazvitakura unenge uchingorota hope dzakasiyana-siyana. So gogo vangu vakazondideedza one day ndakatorivara. Ndainge ndakatorara masikati ndokubva vandimutsa vakati uya pano. Ndakaenda pavainge vari gogo. Ndichisvika pavainge vari gogo vakabva vandipa jira dema nejira tsvuku. Vakanditi ndoda kuti utore micheka iyi. Pane kwandiri kuda kuti tinde. Ndiri kuda kunokurapira kuti ukwanise kuzvara zvakanaka. Inini handina zvandakambofungira pana gogo vangu kuti vangandiita since ndainge ndiri musukuru wavo. Takabva tabuda ndokubva taenda mugomo. Mainge muine umwe muti wanga usina kana shizha kana rimwe chete. Muti uyu wanga wakaoma antimamoyo zvekuoma zviya. Gogo vakabva vasvika pamuti uya ndokubva vanditi nditore jira dzvuku ndirisungirire pamuti uya. Ndotora jira dema ndorisungirira nechemuzasi macho. Ndakabva ndaita saizvozvo, then vakabva vanditi furatira usacheuka tidzike gomo tiende. Takabva taita saizvozvo ndokudzika mugomo. Takananga kumba handina kumbogara ndacheuka. Ndakati ndichisvika kumba ndakabva ndatanga kuwa mabayo nechemuzasi medumbu, but I just thought kuti maybe kukwidza gomo kwandainge ndaita kuri kuita kuti ndinzwe mabayo andainge ndichinzwa. Pakuzonorara mabayo aya akaramba achingoita wese, ndichingonzwa kuchekwa-chekwa pazasi peguvhu. Saka inini I thought kuti maybe it was labor. Ndokubva ndaudza gogo. Gogo vakabva vati izvoni handei kuchipatara. Takarongedza ndokubuda ndokuenda kuchipatara. Time yatakabuda padhoo tichienda kuchipatara ainge ari mausiku. Pakabva padarika katsi yakangodarika kumberi kwangu. Katsi iyi yainge iri tema nekamwe kagogo kainge kakachena
kakatembera zvisingaiti, kainge kakabata mudonzvo. Kakangodarika kumberi kwangu, hakana kana kusumudza uso kana kunditarisa kana kuita sei. Ndakatoedza kuvaswedza kana kuti ndoti kuvamhoresa, ndichiedza kuti zvimwe kuda ndinganzwa inzwi ndikaziva kuti ndiani, but handina akandidei. Takati tichipinda mudust road, gogo vangu vakabva vanokora ivhu remumvuri wavo because mwedzi wainge uri muchena. Ndokubva vatora ivhu riya, ndokubva vaisa mukapu, ndokubva vandikusha naro kumeso. Inini handina chandairamba, ndaingobvuma zvese nekuda kwekuti chandaiziva chaicho chaicho painge pasitomborina zvamuchose. Takafamba kuenda kuchipatara. Takati tichisvika kuchipatara kuya, ndakanoudza manesi zvandainge ndichinzwa. Vakanditarisa vachibva vanditi, dzokera kumba, time yako haisati yasvika, mwana ari kungoshanduka. Ndakabva ndati it's okay. Takabva tadzoka kumba, ndobva ndasvika, ndokubva ndarara. Ipapo marwadzo ainge akuita like avanani. Ndakabva ndarara. Ndakati ndarara tete, ndakarota mweya wangu uchiparadzana nenyama yangu, uchibuda munyama yangu, ndokubva wanomira necheapo. Mweya wangu wakamira paside, ndainge ndakatarisa ndichiona gogo vangu nevamwe vavo vemuvillage, madzimbuya andinoziva, vari busy. Vamwe vainge vakandigarira padumbu kumusoro vachindisvina vachida kuti mwana abude. Zveshuwa mweya wangu wainge wakatarisa uchiona nyama yangu ichishungurudziwa. Ndakagarirwa padumbu ndokusvinwa mwana kusvikira abuda. Vakabva vatora mwana, handina kuona kuti mwana akaenda nepi. Ndakazongosara ndakati rabada inini, vamwe vachiratidza kuti vainge vachirwa nekuti vange vachindisuka ropa randainge ndinaro. Ndakarara for almost 4 hours ndichingorota hope dzandainge ndisinganzwisisi, ndichitambudzika ndiri kuhope ikoko. Ndipo pandakazongoti pepo pakati peusiku, nguva dziri around kuma 12 dzemausiku, ndipo pandakanzwa kuti nyama dzangu dzainge dzakaneta zvisingaiti. Time yandakamuka, ndakabata dumbu rangu ndichinzwa richirwadza, but ndakashamisika ndichiona dumbu rangu rasvava radzikira risisina chinhu, richiratidza kuti mwana anga arimo hasisimo zvamuchose. Ndakabva ndamutsa gogo, but chakandishamisa ndechekuti pakuvamutsa kwandainge ndichiita gogo vangu, havana kana kugara vamuka kana kutsukunyuka, vainge vakaita like munhu akatofa. Ndakadeedza gogo, ndichavadedzazve kana mumwe chete akadavira hapana, but nyama yavo nemutumbi wavo ndaitozviona zviripo zvakarara apo. Pfungwa dzangu dzakafunga kuti maybe kuda hope dzandanga ndichirota mweya wangu uchibuda munyama yangu, maybe ndanga ndichitorotera gogo vangu vatoshaika. Ndakabva ndamuka ndokubva ndatanga kumhanya neraini ndichiridza mhere. Vepadhuze vaingewo vanzwa mhere yangu vakabva vauya ndokubvunza kuti chii. Ndokubva ndavatsanangurira kuti dumbu rangu harisisina chiuno, ndanga ndichirwadziwa nemabayo. Ndikaenda kuchipatara ndikanzi ndidzoke kumba. Manje pandanga ndakarara apa ndine hope dzandanga ndichirota. Pandamuka ndipo pandamuka ndichiwana kuti mudumbu mangu hamusisina mwana zvamuchose. Manje gogo ndiri kuedza kuvamutsa, havasi kumuka. Saka ndiri kufunga kuti maybe gogo vashaika. Vanhu vakuru vakapinda mumba ndokubva vabata gogo vangu vakati no, gogo vako vapenyu, havana kufa because hana yavo iri kutorova uyezve muviri wavo uri kutodziya. Hameno kuti chii changoitika kwavari. Nyamba munhu mweya wake wainge usitoripo ipapo, vainge vatobuda vatoenda zvavo kunoroya. Takagara antimamoyi, takazoti kuma 4 gogo vangu ndipo pavakazongoti vhundu, vakati maiwe, ko vanhu vose ava vabva nepi? Nyamba munhu ainge atosvika. Ndipo pandakavatsanangurira kuti handisi kuwa zvakanaka, dumbu rangu rangomuka risisina chiuno. Gogo vangu havana kuratidza kuvhunduka kana kukatyamadzwa nazvo, vakangoti alright, tichaenda kuchipatara. Takati tichienda kuchipatara kuya, ndakanotsanangura nhau yangu, but hakuna kana mumwe chete akada kundiatenda kana kunditeerera
because vanhu they thought kuti maybe zvese zvandiri kutaura izvi ritori drama. Ndakaedza kutsanangura kuti ndakauya pano madeko for check up ndichirwara, but they seemed not to recognize me zvamuchose. Kuzodzokera kuhama dzemurume kunovatsanangurira nyaya yakaitika kuti ndakangomuka nhumbu ndisisina zvamuchose, vakabva vanditi ibva watongogarira ikoko nekuti shura rakadai hatisati takamboriona chizvarirwo chedu cho. Isu tinoziva kuti munhu anozvitakura akaita miscarriage ropa rinoonekwa, uyezve kana nhumbu ikazvarwa iri gavamwedzi mwana wacho anoonekwa otorwa onovigwa. Izvi zvekuti munhu anoti angomuka asisina nhumbu yanga yava ne9 months, isusu we cannot tolerate and handle that. Ndiko kwakabva kwava kupera kwemarriage yangu. Uyezve nyaya yacho yakazongotsakatika yakadero kusvikirawo ndazongohila ndikafunga kuita move on, ndipo pandakaroorwa futi gechi 2. But mumarriage yandava izvezvi anti mbereko yatoramba zvamuchose, apa gogo vangu vakazongoshayika. Handisi kuziva kuti ndoita sei. Ndikafamba ndinongoudzwa kunzi machira andakanosungisiwa pamuti uya wakaoma ndiko kusunga kwandakaita mbereko yangu. Apa tete inini chero kuti ndichirangarira kana kukwanisa kuidentifya kuti kugomo kwatakainda takafamba sei kusvika tizonosvika pamuti uya handina kana chandichaziva, because time yareba. Now ndatova ne30 years, dzatova almost 10 years zvinhu izvi zvaitika. Saka life yangu yakaoma. Ndiri kungorarama upenyu hwekumanikidzira mumarriage yangu yandiri. Murume wangu anongoita zvaanoda, anongobuda achiita zvemagirlfriends. He doesn't even respect me nekuda kwekuti handibari, uyezve ndakadirwa munyama umwe usingatomboiti, zvekuti pega pega pandasvika ndinobvapo pasina kana mumwe chete achandida kana kundiona. Please let me know kana muchinge maposta, ndichatevererawo mucomment section. Ndinogamuchira any kind of help kubva kune vanenge vachida kundibatsira. Vadiwa vateereri, ndo yanga iri confession yaHaidi. Zvisinei, you can tell us what you think in the comment section, but zvakaoma. Inini hangu I'll just advise you guys kuti some of the things that you do not understand musaita, and you should learn to ask kuti ukanzi do this you must ask kuti izvi zvatiri kuita izvi zvii uye tiri kumbozviitirei. I think maybe that way unozoita zvinhu uchiziva. Ukaona usingazvinzwisisi then you don't do.